na naye waitira pai wako ukondo mwezi kana ngoni ndaishandisa makondo naiwe muso akabata mimba arikutoziva ndetiracho ende zvishamashambisa ndakubvunza ndati mai rakafiya fe kaunti nemakondo meshandisa makondo me dzimwe dzingati tisina dzimwe dzingati tisina tungenya ndakamira munhu naiwe awairara naye waiti panobude saka vaishanda makondo muchangamiri ari kuti mumwe makondo mumwe musafana zvawaita pasina makondo zvaendepi zvaienda kuti pamunzwa paachitaura kuti hanzi pakabata mimba ari kupaziva aiwa pawaita pasina makondo zvaienda kuti uswaniwo ndoa kondo mrachakatoita kutobvisa saka atinyaraitaure tinodzokera shure tabvunza musikana ati rimwe zuva tairara namakondo rimwe zuva tairara feyafeya ndizvopindura izvozvo kupindura vane kuti achimbaemandipindura tizvepa kuti muda kudii dzokeredzai futi pamwe ndinganyasoba ndati uye ati musati mudzimai wako ati rimwe zuva tairara namakondo rimwe zuva tairara feyafeya tozvatabvunga kuti feyafeya zvaendepi feyafeya ubvasi zvotopinda mukati ndozvakadzira mwana ndopandiri kuramba nekuti vanakomana vanonga wawanda alright Someone that could be